Nyorera guru rinoyera rudo. Kuuya kwoumambo hwokudenga pasi. Mukuzara kwenguva, musiki samasimba ose vakabamba dhiabhori munyengeri ndokumusunga nekumuisa mugomba risina mugumo. Mushure mazvo, mambo mukuru vekudenga vakazarura umambo husvene mupasi. Zvose zvavakasika zviri mupasi nemugungwa zvine rudaviro zvakahugamuchira. Mukugamuchirika kwoumambo husvene, musiki muponesi vakabvisa chifukadziro chokuziva, zvinhu zvose zvikasara zvava pachena mumwoyo. Nenzira iyi, mambokosha vakagadzirisa zvachose kuminamisa zvinhu kwomunyengeri. Muumambo husvene, musiki muponesi vanogumesa nhamo, chivi nerufu. Musiki nyadenga vakabamba munyengeri kuburikidza ngirodzi. Muponesi samasimba ose vanogadzirisa zvakaminama kuburikidza savana. Makomborero nemaropafadzo kune vane rudaviro zvino vorayira mahuri. Mavambo. Pauvamba, baba, murumbana namwoyo muchena vakapedza mazuva nhunha vachironga zvavaida kuonesa mumadenga. Mushure memazuva nhunha okuronga, musiki vakavamba kuonesa zvavakanga varonga. Izvi zvakapedza mazuva nhunhadzi, zuva roga roga richibudisa zvaro. Pazuva renomune, musiki vakaongorora zvaiva paurongwa nebasa ravakanga vazadzisa zvakaonesa zvaringana. Naizvozvo vakazorora pazuva iri vakarikomborera nekuridudza risvene. Zvino mazuva ose akazadzisika pakusika madenga nezvose zvirimo anosvika 10. Nhunha okuronga, nhunhadzi wokuzadzisa zvakarongwa, neposhi rokuongorora nekukomborera basa razadzisika. Musiki vakasevenzesa mashoko mukumepira neposhi pakusika zvinhu zvose zvinooneka nezvinozivikana nevanhu. Asi munyengeri zvaakanga achigere kusungwa, akanga awedzera mashoko enyu 5 okunyengera pasi pemashoko omusiki muponesi mukumepira neposhi. Izvi zvakabva zvasakisa pave nemashoko anovakanaka nemashoko anovakaipa pamashoko aisevenzesa vanhu mukumepira nenhunhadzi. Mushure mokuwedzera shoko romusiki nezvakaipa, munyengeri akavamba kuminamisa mashoko akanaka achimadudza akaipa, uye akaminamisa mamiriro nemironga vawo. Zvisinei, umambo husvene huri pakugadzirisa zvose izvi zvinake zvachose, sezvo chakaipa hapachina. Masove kana dzidziso yeumambo anodzidzisa zvizere pamusoro pemashoko anovakanaka, mamiriro ayo nemironga vawo. Zvakakoshera masove. Masove idzidziso yeumambo. Masove anokosha chikonzero anosvinudza maso emwoyo. Masove anokosha chikonzero anokokera rudzi muupenya narini. Masove anokosha chikonzero anodzidzisa zvakanaka badzi. Masove anokosha chikonzero anosimbisa nekukurudzira zvipo. Masove anokosha chikonzero anodzidzisa kusevenzera musiki. Masove anokosha chikonzero anorumbidza muponesi nekuvapa mbiri yavo. Masove anokosha chikonzero idzidzo negoverano yepachena. Masove anokosha chikonzero anofamba murudo, rudaviro neringiro. Nziyo. Umambo husvene kosha.
umambo usvene kosha rudaviro munana moyo. Hongu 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 hongu. Ushe buda famba changamuka. Mo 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 mo. Gona puva simba dzivirira esa. Upenya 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 upenya. Rega podzosera nhengo. Simudza chiedza. Simudza chiedza chedu cheumambo. Chinobuda mupfuma yemoyo muhari. Huvamba rudo rudaviro neringiro. Zvosevenza pamwe kuzadzisa donzvo reumambo. Ichi ngocho chivimbiso mambokosha vakadudza. Ani nani ane ruombeko achava muumambo. Chionaka zvinhu zvose zvoshanguka kuva zvisva. Mufungo musva, mazano masva, kurarama kusva, denga repasi isva. Zvouyisa upenya nerugare. Kudzidza pachena, kusevenza pachena, kurarama pachena ngodonzvo roumambo. Sevenzesa chipo chako chamakapuva. Makapuva pachena, chingopawo pachena. Mose mugoverane kuve nezvakaringana. Ichi chimbo choumambo simudza chiedza. Chinoimbwa namaimbiro esimudza mureza. Mikumbiro. Baba vedu vari kudenga. Baba vedu muri kudenga. Mbiri yako ngaipuve remekedzo. Umambo ngohuri munesu. Zvamunoda zvozadzisa munesu sokudenga. Govera zvose zvamunoda munesu nguva dzose. Ruregerero ruri munesu sezviri muna vamwe vedu. Ngomi huvamba munana soko rohupenya. Muumambo usvene kosha rudaviro munana moyo hongu. Kusvikira rini narini.